Vatiri tiri kusangana pano paSly Media TV zitandonzi Sylvester tafumana isimbi yebasa mucharangarira svondo rapfuura kana kuti mazuva mashoma apfuura takaenda kuwadzana kwatakanoona mwanakomana anonzi Trust pamwe chete nehama dzake vachitaura kuti vari kutsvaga rubatsiro maringe nebundo rikabuda pamuruoko rwake rworuboshe rukazvimba zvekuzvimba zviya zviya. Tamuisa paSly Media, nyaya yatakamuisira paSly Media kuti anga achitsvaga rubatsiro kuti hapanawo here angakwanise kundirapa nekuti mari hapana, vandinogara navo vana amai vangu havanawo chekubata. Naizvozvo taisa paSly Media sekuru tateguru Dengu vanogara kubudiriro 2 vanoita matare vari ikoko vakaonawo vhidhiyo vakati aiwa ngauye kunondimboona kuti chii chaizvo chiri kuita kuti mwanakomana ave aine bundu riri paari. Tichitaura muinterview yakaitwa naShorai kuwadzana ikoko yaitaura kuti zviri kunzi ikensa. Isu tinoda kunzwa kuti ikensawo here zveshuwa kana kuti pane zvimwe urwere huri kukonzera kuti mwana ave ane ruoko rwakazvimba ruri kumushayisa mufaro mukati muupenyu hwake. Ndo nyaya yatafambira isusu veSly Media TV kutevera Trust uyo watakasangana naye kuwadzana. Tauya kuno kubudiriro takupinda naye mudare tinzwe kuti sekuru vanoti zvinoitwa sei uye chii chiri kukonzera kuti vezvimbe uye zvinorapika here. Rekai tipinde mudare. Tinorarama. Kwakadini kumatare kwako? Akuri right. Anzi. Kwakanaka. Anzi ndokuti kudiko nechi. Aiwa rakanaka. Nai. Ndio kudai kupunyara kusvima musodzi. Seko. Anyoko mupwero wevaripi? Mai kana baba vakashaya. Iyo ndio wakasara uri musara pavana. Kuna sisi vakuru vachari kurwara. Rakanaka. Andina manzwi mazhinji sandinoda kureva. Handawa patetekera. Asi manzwi angu mashoma shoma. Pamusoro pemuchinda upi? Pamusoro pemuchinda. Nai. Makana enda vambira kwauri. Ndine manzwi andichinoreva. Asi shoko guru uri ndio uri kunoshima musodzi. Chikonzera kushima musodzi kwa anyoko kukuru. Handawa panzwa. Mwaka kutsvaga rubatsiro netsikinuro pamusoro pemuchinda upi? Kana kuti pomupwere uyu. Ndine nhaurwa dzandinadzo dzevaviri vatatu vanenge vane kududzira. Pamwe ndekwamazviro kwazvo kana kuti handii kwamazviro kwazvo. Handiti? Vamwe vanoti akarebesa ruoko kutora chaasina kudini kupiwa. Naika. Zvino ini nhaurwa dzangu dziri kunopinda pamusoro pomupwere ndedzekunoti mukati mechiraramo cheropa kwake mune mashoko arimo asina kugadzikana. Hungu nyangwe ivo vakaparara vananya kutunda. Heti! Ndanyoko. Nai. Asina uripo pane mashoko asina kugadzikana. Muri kuregere kumusvitsa mukati medare rokuberekwa kweropa rekwake. Vakauya vakamuona mwedzi wapera. Makamusvitsamo here? Hatina kumusvitsa. Handiri kupanzwa mukanya pandiri kuvanza. Ndiri kupanzwa sekuru ndakateerera. Kuti vakaregere kunomusvitsa. Hungu vateera seropa. Nai. Asi sandi kuti ndezvanhasi pamusoro pematambudziko andiri kuona pamusoro pemuchinda upi? Pamuchinda. Warevedzazve asi zvashaya shumo. Kwakuzoita kuvavarira kuti chiregedzai tingoendawo tingonoona. Pakuenda kunoona ravakasiya vasika nderipi? Hapana. Kuuya chete kwemeso nokudini? Nokuona nokubenuka kudzokera mukati memadhara. Chokwadi seko. Nhaurwa iyoyo ndichinoita sendikunoicherechedza. Paita nhaurwa dziripo dzokunoti ngaadzokere mukati medare rokuberekwa kwake. Andonditetekera. Kana adzokera mukati mekuberekwa kweropa kwake woita zvavari kuda naye. Vapenyu. Ndiro. Ndiri kupanzwa sekuru.
Muvunza wangovunzwa nasekuru. Pamusoro wesekuru ndakubatai muromo. Ndiro. Wanga kuti makaregererei kumuendesa kune verudzi kwake kunyange baba vake vakashaya. Tatisingazivi kuti vari kupisa. Mamusazoti vari kupi? Baba vake mai vaziva here? Baba chindacho vaziva, asi kuti pakashaya sisi. Vakashayikira chikunera garo chinhuwi. Vakashayikira kuchinhuwi. Kuropa chaiko mukanya regedza ndikubatsire papo nai. Kuropa chaiko kuti vaziva kuti kudzinza chaiko ndekupi. Vanga vasina shumo nazvo. Ndiri kubwodoka here? Ichokwadi. Mamusinazo zvati baba vake ndirapi uye ndevekupi? Ndizve. Baba chitacho vaziva. Bambo wanga achivaziva. Andopadza mukanya. Bambo wanga achivaziva kuti bambo ndi ava. Ndaika. Asi nhaurwa iripo ndio kunotiyo bambo vacho vakaberekwa kupi kwaanosunzumara kune rudzi rwavo. Ndo papa sina shumo ipi. Titasingazivi. Posi. Ramira rakadaro ndatini upwere ngadzorerwe mukati meropa rekwani. Rekwake. Andopatetekera. Kuti nhaurwa dzechiraramo dzigove negwara kwaro pamusoro pari. Chikonzero ndareva manzwa aya. Muno muchipfuwa make naika kurutiro kuruboshwa uku. Pane kubaya kuri kunoitika so nedzimwe dzenguva. Ndiwe kutaura trust. Naitiwa. Ndo znaitika. Zvakatanga rini? Hazvati mazuva. Zvaitova nemazuva zviti. Nhaurwa dziripo ndodzekunoti mukomana uyu kana kuti muchinda uyu aparare. Nai, zvingonzi zvakapfuura. Nhaurwa dzirimo ndodzekunoti bambo wemuchinda uyu. Nai, pachiraramo chavo nemukati meropa. Naika, vanga vasina kudyidzana. Uyu aita zvani zvake. Uyu achiita zvani zvake. Iye achibva arunduka moyo. Achibva ataramuka akanoti aiwa ndosunzumara ndiri chinyi. Ndiri ndega hamuna zvamunondiita. Akasiya aporonga raakanoporonga mukati mematare. Buri mukati meropa. Akasiya udziridza manzwi makopu namatete mukati meropa ripi. Rekwake. Achibva ataramuka akati handina hanya nemi. Ndinongorarama. Kana ndufu yachona payakauya chapo kana uri kutondera. Haina kunyanyotora nguva yakarebesa. Ipapo sekuru handizoziva hangu. Ndasingachazivi akura nasiba nkuru. Ndo nhaurwa iri kundidzimba mukati mechipfuwa pamusoro pemuchinda uyu. Ndichinoti muchinda uyu ari kunzi ngaadzoke mukati meropa rekwani. Rekwake. Anoyapanzwa. Nhaurwa vakangouya chete ari maoko kwakuringisa. Yeya ndoriripo. Aiwa rakanaka. Tichanoronga. Ndiye tichanodini. Kwakaenda tsiro ndo kwakaenda gava. Ndiri kubwodoka here? Ichokwadi sekuru. Nhaurwa dziripo anonzi hapafani kuita chishumo chechiraramo paari. Ndo kwakunomugachidza mhepo pamusoro pari. Riri regomarara pachiraramo. Vaona kuti anogona kumuruka akanoita umwe upenyu hutsva achinorarama mukati menhumba kana kuti mukati meropa isiri rekwani rekwake. Vakadya ivo vakadini vakaguta. Saka kureva kuti dambudziko ari kusangana nekudzimbikana kwaari kuita zviri kubva mukati meropa rekwake. Hausi urwere hwepasi. Hausi urwere hwepasi kana kuti wamusikavani. Handimanyatsopanzwa. Tiri kupanzwa sekuru. Asi gomarara ndo ravakapfekedza. Rinotoda miti yegomarara. Ndo zviri papi? Ndo zviri apa. Sekuru arikutaura kuti ikenza. Asi kenza yakakonzerwa neushereketwa hwakaitwa pamwana uyu. Imimiwo pane kwamakambofamba here nenyaya iyoyi makanzi chii? Makanzi kenza. Makatombofamba makanzi kenza.
Saka zvokutaura sekuti ichokwadi. Ichokwadi. Nokuti nawe iripo mukanyaka ndichitarisa muchinda uyu naika ndiri kuona muchinda uyu akunoteregedza ndito zvimushando zvinondipo chiraramo changu ini naika ndo paakabva patanga kusimuka mhepo dziya dzekurarama kwomukati meropa rekwake naika ndo kwakuchinonanira matangira azvakaita muchinda naika ndoda kuti unditi hungu kana kuti kwete pamanzwa andiri kudini andiri kureva andova patetekera ukatarira manja ako aya naika kurutivi rwachona irworwo ruboshwe irworwo naika rwainoita kunge rukunopera simba zvikata songe zvagara kupi kuno uku nai kubendeketo uku uchinonzwa pachibata pachiregera pachibata pachidini pachiregera ukambozviti pamwe kurinda kwandaita zvichireva kuvata nai kuvata kwandaita pamwe ndokune chii kune dambudziko zvainodhonza norutsinga rwezvinouya kupi zvichinouya uku ndokwakuchivambira kunoona rakunoita sounge bundu ndogwa zvaakuramba zvichinodini zvichinokura indoranda kuti gomarara ndo matangira akaita urwere hwaunaho utsanangura kuita sekuru kana risiri zvaunoti kwete zvakatanga sei dzitsanangura wewo ndandangu timwe ndikadombo ndana timwe ndikadombo uri kumaini ndikwazokatangira ndiri kurevera pamarwadzo kuti wakazenga wakunoita sounge munhu uya akanga akunoti pamukurinda kwandaita nerutivi irworwo hazvina kudini handina kurinda zvakanaka uchinonzwa marwadzo kunopera simba mukati meruoko rupi ndo nhaurwa iri pape nhaurwa iripo chavakuvavarira ndaona kana nyange vakachikaira vakaenda kuna nachiremba vechingeringeri naika akangodzimarwa agurwa nai ndaona hapachisina upenyu mimi akakuudza kuti ane gomarara makaita ndezvekuchipatara kuti makaenda pane kwamakafamba takatanga taudzwa kuchipatara patazoenda kumuprofita akatiudza mumwe chimuprofita kwabva kwazoita kuti mumwe chivanhu akatiudza ari kubhindura akauya akauya kumba akatiudza tiri kudaro kuhospital vakanga vati pazvoda kuizwa sei akatoda kugurwa zvizvo zvekutaura sekuri zvo ndo nhaurwa dziripo pamusoro pechiraramo nai asi regedzai ndiriti handidi kuzvikudza mukanya nai regedzai ndiriti tikakwanisa kuyanana naika ndaona tichikurira papi tichikurira apa handowapanzwisa utenda hunokurirwa ndo nhaurwa dziri papi nhaurwa dziripo zvichirevera kuti anofanira kuwana rupawo naika pamusoro pegomarara iroro naika asi rupawo runenge rune miti yaro ona imwe miti yekudini yekukasva yaanenge aisa mudova imwe oiswawo mumasvusvu nai matambudziko enda maona achidini achipfuura anogona kupuhwa mishonga inogona kuita kuti dambudziko iroro ripere asi sekutaura kwavaita pekutanga vati ndaona mukanga mateedza zvekuchipatara ndaona agurwa ruoko asi kana azogurwa handa kuzoona achirarama kupanzwa mune zvamuda kubvunza sekuru totibatsira dambudziko racho riperere pamwana tozomuendesa musha kwake ake achema muzukuru hanzi izvo nyaya yamataura yekuti kudzinzara kwake ari kudiwa tazvinzwa asi zvinogona kuitika here kuti otanga arapwa mamurapa imi sekuru ozochironga zvekuti asvike kudzinzara kwake ndo chichemo chemubereki amai vake ava harina maipe iroro naika mhaka izvozvi ndikatarira naika ruoko rwake irorwo rwokuruboshwe naika ndaona rwakadondovara kuratidza kuti rwakurisa mbatya chaidzo achapfeke dzimwe mbatya dziadoko dzinoenderana nemiri wake chokwadi sekuru hatina kunge takuratidzai zvedu ungabvise here nikikini jaketi rako sekuru vaone
nyaya vari kutaura kuona ini ndaona kare toda kuti changu ngaachiratidzawo ana makumbi wangu vadini makumbi aone nevandiri kurekodhera vaonewo urwere uhwu hanzi kudhokodhera ari kuti kudhokodhera ndiri kutapa ka tapa mazwi toda kuonawo zvichibva ndazvi ranga randinetsa kuti koiro gudo rakuti kudhokodhera ndozvimangeregere izvi ndo zvandogonawo sekuru ndo zvandinoshopera nazvo aiwa rakanaka kutamba zvedu kasekuru aiwa rakanaka mukanya tikumira kuti muzukuru tione nyaya saka zvakusidzai pano pasekuru inyaya yekuzvimba kweruoko rwomwana chokwadi handitika tiri kuita kuti sekuru hatina kungoita vataurira vari ku mambosvika mukataura nehomwe yavo iyezve zvimuri kuzviona here kuti sekuru havasisiri sekuru vamatanga kutaura navo tiri kuzviona ndi havana kunge vataurirwa wamudzimu wamuri kutaura navo nditateguru risvikirwa saka izvo hatina kunge tambovaratidza zviri kuitika bundo riri pamwana komana wenyu mukomana wetrust vateereri trust takasangana naye kuwadzana achibva ataura chichemo chake chekuti ane bundu rakangotanga sebundu rikabva razokura rakura ndobva raita zvakaita paruoko rwake akati ari kutsvaga rubetsero homwe yatateguru dengu ndo yakazoona vhidhiyo pandigini paslide media kwete mudzimu wavo mudzimu hauende payoutube saka ndo akazoti ngauye kuno ndigone kuti ase ndigone kumubatsira ndinodaira kuti vateereri vedu vakambozviona trust unokwanisa kusumudza ruoko rwako here kana kuti hapana siro unokwanisa ngotisumudza mbichana so kuti vanhu vaone uru ndiro ruoko rwatrust ruri kumunetsa ruri kumurwadza ashaya rugare narwo zvaita kuti auye kwasekuru dengu kuti azotsvagawo chiraramo zvataurwa nasekuru pano ndo zviri kunzi zvakataurwa zvekare kuchipatara kuti ane kensa ichokwadi ane kensa asi kensa yacho ndeyechivanhu iri kubvawo kune dzinza raakazvarwa ndizvo sekuru handina kupotsa kaipapa ndiro iri kubva kune dzinza raakazvarwa kunove ndokuti kwaari kugara ari kugara kwana amai kana kuti kwana asekuru asi vedzinza rwake vari kuita sei vari kumuda ndo zvine urwere huri papa sekuru vati akaenda kuchipatara akangogurwa chete ndokuparara kweupenyu hwake sekuru vati vanokwanisa kumubatsira ndo patasvika pamarona ruoko rwemwanakomana uyu trust ndo zvazvakaita zvaane nguva yakati trust last year muna August chii chinoitika hati boda kumbonzwawo ndibva kwauri mupei microphone paurwere hwako iwewe zviri kukunetsa nezviri kumarwadziro azvinoita tanzwazvataura sekuru toda kumbonzwawo zvako iwewe zvii chiri kuitika panyaya yeruoko rwako tasane marwadzo rinongorwadza chete zvingozira zvichibata nekuchesto nemusana ndo marwadzo zvinongoita zvine nguva here kana kuti zviri continua zvinoramba zvichingoita nguva nenguva zvine nguva like zvinoitika nguva zvanzoitika manheru usiku iwewe wega chikumbiro chako kuna sekuru unguvataura zvavataura iwe ndiwo uri kurwadziwa amai vauya newe asi iwe ndiwo uri kurwadziwa chikumbiro chako kuna sekuru ndechekuti chii kuti chibva mudundundo remwoyo wako iwo hana chikumbiro kuti vamwandibatsira kana wapora uda kuzoita sei tozoatendawo ndo zviri kubva mwana memuzukuru wenyu sekuru harina maipe hadza handina vabereki baba hapana sekutaura kwamuri kuita kuti kwacho kwababa vachona kune mazvake zvireva kuti hapana anogona kumira naye sekutsangunangura kwamaita kuti vakangouya vakangodongorera vakadzokera zvikureva kuti mwana ari ega wina naamai vake anamai vake zvezve ndo vari kufamba naye kuti awane chirarama asi zvekubata hapana asi mwana wakomana aritaura kuti sekuru mukandibatsira handikukanganwe aiwa
ukati tinochemera akanganwiro here. Chatinoda chatakakwenderera mukati meZimbabwe kubatsira amwe here. Andu anyatsopanzwa kuti Zimbabwe rinyatsoziva kuti aiwa kune mhepo dzofana kubatsira kana kune miti inobatsira. Ndo chihombe kuti kune miti inodini inobatsira. Ungave ndiwe ungave uyo ndingave ndini ndaika. Chandinoshuvira ndicho kuti mhepo ngadzive mhepo dzamazviro kwazvo dzinobatsira. Kana achizenga apora anotara kuti zvakatanga paakanga kutanga kushanda sekutaura kwamamboita wewe. Anozochikwanisa kuchivhurirwa here kuti agone kunga achiwanawo chiraramo kuti asvika pavanhu vari kutora vanhu vemabasa asasemewe mwana. Riripo paari kana richinge ratambanudzika mushando unenge watambanudzika haubvise mhepo chisiya imwe. Tsvaga dzose mhepo dzine kuporonga kwadzinodini kwadzinoita ndaika wochiziva kuti wapetera dare rani dare rako. Ndinokumbira ukabatwa iwe hombe chimbokuendera pamuchinda. Nzimbosimuka uye pana Sekuru Trust. Unotsigira hako apa. Rakanaka. Murudza manje ako. Simudza ngirikini roko rinovadza. Mukati mune kuruma kunomboitika naye. Yeah. Tinoritenda. Enda akuno usunzumara. Aiwaka mazvinzwira mhuri yeZimbabwe tapinda mudare matateguru Dengu namai nemwanakomana wavo Trust. Amai vazirewo nemisodzi pamatama yekuti mwana wangu dai awana chirarama agona kusenzawo semukomana ane makore 21. Zvatadzidza mudare rasekuru ndezvekuti urwere uhu huri kuuya nekuti vedzinza rekwake vari kumudawo. Asi tadzidza kuti mwanakomana ari kwana sekuru vake. Chikumbiro chaita sekuru ndechekuti tichamurapa kana tamurapa chikumbiro chavaita kuna naamai vake ndechekuti adzokere kune vedzinza rekwake kuti agove nechiraramo nokuti vari kumuda. Chatadzidza panapa chekuti sekuru vati anogona kurapwa akapora, chinova ndo nyaya yatatafambira yekuzoti achagara sei sekutaura kwaita ana sekuru zvatanga tichibhodokawo tiri muno isusu ana Sahwira. Aiwa izvozvo apandirwa amukomana mukuru akuzviziva. Amai vake vazvinzwira vachanotaurirawo hama dzavo kuti ndo zvataurwa kuti mwana uyu asarambe achirwara achinge arapwa. Chikumbiro chaitwa ndoti aende kune vedzinza rekwake. Chatiri kudzidza apa ndechekuti urwere hunosanganikwa nawo mune vanhu muupenyu humwe hunenge huri hwaMwari, humwe hunokonzerwa nevaroyi, humwe hunokonzerwa nevedzinza rekwake vanenge vachiti mwana wedu ngaauye kwatiri isusu tigare naye. Asi panowanzoita makakatanwa pakati pana sekuru nevekwakabva. Vamwe vachiti hatina kuroorerwa. Asi chatadzidza muno ndechekuti chekutanga mwana ngaave nechiraramo. Kuti ave nechiraramo anzi nasekuru tiri kukumbira kuti adzokere kune vedzinza rekwake. Amai vake vati tichaitawo saizvozvo kana vachinge vakurukuriranawo nehama dzavo kuti vaende saizvozvo. Isusu veSly Media tinoti we are building bridges. Tiri kuvaka mazambuko patinosanganisa varapi nevanenge vane hutenda hwakasiyana siyana. Muchanditenderawo imi vepano paSly Media pamaviewers edu kuna sekuru
dengu kuti vati vanokwanisa kubatsira mhuri ishi pasina muripo wavanoda kwavari. Asi kureva kuti vanhu vese vanofanira kumhanya vachitora kuenda kwasekuru vanzwira mwana wetsitsi nekuda kwokuti manzwa kuti vabereki vake vakashaya. Ndicho chikonzero chavati nekuda kwaizvozvo mwana weregai ndimubatsire. Hakuzi kureva kuti sekuru anongoti munhu wese angoti ndanzwa makaona trust. Ini ndiri kudaro. Handiti kasasahwira wenyu pano paSly Media TV. Matare anobhadharwa, mishonga inobhadharwa. Tangoti ndigare ndakuudzai vanhu vakuru munoziva kuti zvinoitwa. Handiti asi zivai kuti namba dziri pascreen idzi ndidzo namba dzatateguru. Vane matambudziko avo vane urwere hwakasiyana siyana rovai rinaro kuti mugone kunge muchibatsirwa muchisangana nawo. Inini kwanhasi ndinoti chisarai ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa 300,000 mwedzi usati wapera. Mazita Yabuda pa TV hakudi masivi Sly Media TV yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira ang my dreams Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media kuchinja vision ya maghetto youth kuchinja life ya maghetto youth kutipa nzira semaghetto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly ya Sly Media.